Zirikuita kudiana, zirikuita kunyanguta na 5 minutes to 10 pa National FM. Tuesday 27 January 2026. Mamuka Seiko, Director Charles Munganasa, wakachibata chimuti. Papa Isabel, Director Zikanzi, Tirikudekedzerwa baba, takachibata chimuti. Hutekwa tekwa. Hutekwa tekwa. Hutungamirwe pamsoro. Hutungamirwe pamsoro. Leaving no one and no place behind. Amai. Chimutichi. Amaiwe. Lero uno murapatiranye kwa familia dziko la Zimbabwe. Muri ya Zimbabwe dzandakabata ndedzandakapakata panapa. Ndini nyaya muri ya Zimbabwe yedzimwe nyaya dzandinadzo panapa yakaitika mukati menzvimbo yekuhwedza kwa Chigwedere kwa Sabhuku Mapingure Chief Swose. Yes. Ye mwana akafa asi akazopinzisa maprofita mukati. Mwana akashaya. Icho kwadi nematambudziko anga akura sei 2 years ari mwanasikana asi akazopinza saka kupera kwayo nyaya enda kusati kwapera kwakazidi maprofita vakandwe asungwe nemapurisa maiwe. Ndini nyaya imwe inorwadza muri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura iyi yakaitika kwa Gutu anditika kwa Gutu kunonzi kwa Chirinda kune vanhu vakabva ikoko pamuganu neBhowera 07. Okay. Vanhu ava vakatumirwa fertilizer kubva mukati meguta reHarare, but fertilizer ishi ivo vari kwa Gutu but vari padhuze neBhowera zvekuti vanotoyambuka kuenda kunotora zvinhu kubhazi nekuti vari kwa Gutu vanotorera kuBhowera. Okay. But kwavanofamba nako vanoyambuka Rwizi. Varume ava vakayambuka zvakanaka vari vaviri kunogamuchira fertilizer yavo. Ndokunosangana neumwe murume ikoko wetatu. Ndobva vatora fertilizer yavo ndokuenda padoro. Ndokutaka kumadoro. Vamwa doro kudaro kumapasi 7 dzemanheru. Zvikanzi ngatichitiendai kumba. Wana akatimira ndikuperekedze vakomana tunosvika kuRwizi. Zvinhu zvakaitika Monday last week, Tuesday last week, but nanhasi pakati pevanhu ava pane asati aonekwa zvaita kuti ndiwe nenyaya nhasi. Haasi kuzikana kuti ari kupi. Haasi kuzikana kuti ari kupi. Vamwe vakawanikwa. Vamwe varipo vapenyu. But pane one asikuya muchazonzwa zvakaitika pakati apa kuti pazosvika pakunzi pane munhu asiri kuwanika. Ko aita sei abva kopi. Ari kuponi. Nine nyaya inonakidza muri yeZimbabwe dzinokudza musha, dzinosimbisa musha, dzichipasa zvakare musha. Mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitivha, tiri masiaiti tiri matikitivha. Mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitivha, tiri masiaiti tiri matikitivha. Mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitivha, tiri masiaiti tiri matikitivha. Msekuru wa sekuru. Sekuru. Harare. Glenville. Sorry nangoti ndidarike nekwenzira yangu. Murume ndokulora mukadzi wake achibva mwana umwe chete. Aita mwana umwe chete. Zikanzi achibva amai vemukadzi achibva vafonera mwana wavo. Vafonera mwana wavo. Zikanzi mwanangu wakasununguka here, uri free here pauri. Zikanzi ndiri free. Pakanzi uri free, foni yainzwika. Murume achibva tisainire kuti ita ndiri free. Zikanzi ndiri free mama. Zimbabwe. Chiko Papa Isabel. Mamirira chepa Glenville ivi musadaros. Paka. Harare, Glenville, tichagarika, teachers. Ichi chamuharare chiri kuti tani Baba Isabel. Baba Pati kana mozogara. Right. Vanhu vanorarama bati musango munoitika zvakawanda. Amai. Nyaya yandiri kutaura panapa ndiye patichagarika. Murume wandiri kutaura ndezvake anoshandira panzvimbo yatinoti paarea 8 panogadzirwa masofa zvokuti dzimwe dzenguva kumba kwako munhu wakatogara sofa rake. Right. Ndokuti anogona kugadzira masofa.
akati akagara nemukadzi wake mumba. Vane mwana 1 akagara nemukadzi wake mumba. Ambuya amai vemukadzi vakafonera mukadzi mwana wavo. Mwanangu wasora sei? Ndasora masora sei mama? Zvikanzi pauri pari free here. So kutaura kwaita amai vemukadzi. Mukwasha vari padhuze sevanhu vanodanana. Eka chinamira ka muri mumba menyu. Pane gumbo ndo pane moyo. Pane gumbo ndo pane moyo. Zokorora mzukuru wati kodi? Pane gumbo ndo pane moyo. Mozotudza shoda idore veZimbabwe. Izwa iZimbabwe. Nguva yakanzi uri free here wakasununguka iri pauri. Murume akabva apa sign kumukadzi kuti ita kuti ndiri free. Ndiripo. Zvikanzi ndakasununguka mama. Zvikanzi alright. Zvikanzi mwanangu kumba kwako ukagara zvakanaka here. Kumukadzi akati chii? Achibva ati mama ndikagara zvakanaka kumba kwangu ini nemurume wangu. Zvikanzi namama right. Ndonguva yekufuhirira murume asati amuka kana kuda kuzokufarisa kumberi agare ave murume wako. Wobata munhu kuti dzvi. Wotobata munhu kuti dzvi. Apo murume mukwasha ari kuzvinzwa. Ari kuzvinzwa ndiye atopa simba rekuti iti ndiri free. Ende mwana paabvunzwa achibva ati kuno kundigere mushe mama. Right. Zvinhu zvakarongeka zvikanzi right. Ndonguva yekutopfuhirira murume ishi. Muri kuti kapu iyi ine mhuri yakura sei? Ine mwana umwe chete. Mwana 1. Mwana 1. Okay. Right. Zvadaro mukoma kebi. Zvikanzi saka zvandoda kuti uite kugara wagadzirira ndine mai vako handikurasi. Chikafu chemurume wiwi Maiwe yako. Hembe kunyange uka aina wiwi yako. Mvura yekumwa wiwi yako. Yekugeza wiwi. Chawabatira murume wako chese wiwi yako. Asi aishandiri wiwi yako yoga. Ndichatumira hanzvadzi yako ine mushonga wari kuya nawo. Bhuti wako. Zimbabwe mukwasha akateerera. Ari kunzwa. Inde zuva iri hapana kumboita mashawazi kana chii. Network yaingazobata varumba mawo. Mukwasha ari kunzwa zvese. Hambuya vanogara kupi? No, apa andazobvunza kuti hambuya vanogara kupi because apa pafoni apa. Nokuti pakatonzi ndichatumira hanzvadzi. Kuti ambuya vanogara kure. Okay. Ndichatumira hanzvadzi. Vapedza paya ndobva vanyarara. Mukwasha achibva ngoti zviri mudama keshi. Mukadzi akangogara ndofunga 1 hour zvikanza no ini nangu ndichakwanisa kugara pano ndakuenda kumba kwedu. Kuwaita sei? Zvikanza no mashoko ataurika paini handikwanisi handichakwanisa kugara pana. Mukadzi zvakumubata manje kuti murume achati kudishi ndizvozvo anguti mukadzi ini handichakwanisa kugara pano ini nangu ndakuita sei? Ndakuenda. Alright. Murume akubuda kuti wabasa. Zvikanzi ndiri kukumbirawo munditengerewo munakira kakura sezvizvi. Zviya zvinoda kuti sezvo ndati ndakuenda ndoda kuisa hembe dzangu zvakanaka. Ndifuna kufuruka ine. Murume achibva abuda murume ndivanotaura nevamwe. Zvikanzi vakomana ndonyaitika kumba kwangu izvi. Zvikanzi iwe saka izvezvi uchibva kuno kuizvo kana mukadzi abika uchaita uchadusika chijere. Rega ndikubatire muromo. Tsudzura ndibaba Isabel. Mukoma KB aenda kune vamwe avaudza mani ndonyaitika kumba kwangu. Yes. Zvairiyo nyaitika kumba kwangu. Zvikanzi nevamwe watokwanisa kuzvinzwa vadzima wako kuzarurira. Yes. Nokuti izvezvi kana ukaisiya nyaya yakadai so pauri kubva kubasa izvo uchidzokera kumba uda kunopfeka, uda kumwa mvura mumba mako, mune dringi mumba mako, uda kudya mumba mako, iwe watoziviswa kuti chese chauri kubata mumba mako ndo zvachiri. Murume achibata chivindi ndobva atenga monaki yaangaudzwa hombe ndobva adzokera kumba akati monaki ishi. Madhamu wanga wariko. Amadhamu variko. Zvikanzi enda uya sekutaura kwamaita mai mwana monaki ishi. Samamgida kuita siyasi. Ndofasira 1 day. Ndofasira 2 days. Rechi 3. Hanzvadzi yake paka ichibva yapindira. Mukwasha aripo. Andiri yasimudza mubhadha tirove pakatsika-tsika. Andiri yasimudza mubhadha tirove pakatsika-tsika. Andiri yasimudza mubhadha tirove pakatsika-tsika. Simudza mubhadha pakatsika-tsika. Rapopopo. Hati.
Hati! Reporting to kwakatanga pakunyeketera madakatweni Nicodemus, akatevera pakunya matatianiko Leviticus, ukachachapedzesera Simon Peter, kupedzesera zvedenga Mother Mary. tapiro romaidzipaini pazapetalipro afana tusipekeshera zumande vakachiweba keberekera sipiniti hwarabaiti denioroshiwiripinifo wakachweb sipiniti hwarabaiti denioroshi okeroshi oiri Po! Rigidi vu. Mama wana kuziva kuti mukuwasha anzwa mashoko akangonyera iro ndo simba raiti mukadzi dai ndaenda zvangu amai ndichagara sei pano aya mashoko anga achitaurikaya ndobva anyarara Tsano achibva asvika Tsano makadidi muriraitire Tsano zviri sei vamhurusana paipai hapana patiri redu zvakanaka zvikazire mukwasha Tsano muri sei mbegi renyu ndo mune makuranzikawo drama uko zvikanzi kudii zvikanzi ndo mune magunanzikawo yes zvikanzi Tsano ndati ndikuzivisei kuti ndotozviziva kuti matumwa nei musi waitaura mama zvakadai so ndaitozvinzwa zvangu Tsano achibva ati inini handina chandiri kuziva ndatongotumwa kuti ndizoonawo sisi handione sisi cheteka pamwe chete nemi kuti mhuri dziri sei nevazukuru vangu izvozvo handitobodi wangu haakuziva bhega richasiki pasi bhega richasiki pasi mukoma KB uyu murume akachiri dai taikwanisa haku kuzvitaurira Zimbabwe ndega ari kuda kutaura yega tokura kutombata bai maibozi akachikana ndiri free Zimbabwe mundibatsirewo nokuti handizivi zviri upenyu hwako wakamira sei saka baba vachiripo here pamba panogarikaire vakatobva vatoonekazve vachibva vadzokera Tsano ndokunoudza amai vavo amai vachibva vazofona zvakare mukwasha aripo zvinhu zvakavaomera mai zvikanzi bho here zviri kuitwa nemukwasha izvi ine ndiri bhizi kuvaka imba yemwana wangu bho here saka mataurirwo akaitwa naTsano vachinoudza amai vavo vakanoudza amai vavo kuti mukwasha ati zvakare amai vakanotora sekuti mashoko anotaurwa nemukwasha zvakare akaipa vachipafonera zvakare mwana wavo zvikanzi mwanangu bho here mashoko anotaurwa nemukwasha murume wako aya ine ndiri bhizi kuvaka imba yangu imba yemwana wangu so mukwasha ari kuti Zimbabwe ndibatsirei ndo mavakirwerwo anoitwa tikaenda kune vanoonana nezveutano kuti imba yangu ingavakwe nokudyiswa wiwi inini kupfeka wiwi kudya wiwi kugeza wiwi kumwa wiwi amai votori kuvaka imba yangu saka mukwasha ndiyaunza nyaya mukwasha ayega ndokuda kuti mumunzi wezvemukoma KB kuti anoda here kupinda live pamhepo don't worry garai padhuze muri yeZimbabwe togona kumubata mukwasha ataure yega nyaya ko madhamu vari kupi madhamu varipo kuGlenview papa Isabel nhawe ziri kudiyana regai katimbonzwa kavateereri vaviri vanoti kudiniko kubudikidza kane ichi chepaGlenview don't worry tichataka kuti tibate kababa vakasangana nenyakanyaka idzi timbonzwa kuti vanoti kudiniko nadzo Zimbabwe oita seiko murume uyu hanzi nemhuri yeZimbabwe ngaregerere mudzimai wake baba Isabel tokwanisa kumubata here izvozvo tisatapinda kamuchitoro neGP Huchi ichokwadi ground breakers etimuvazi nombata tinzwe kuti anoti kudini Zimbabwe iri kuti kana zvichibvira ngaregerere mudzimai wake hello makadiniko nhai baba ndinofara mukoro mabhozho muri sei aiwa tinofara tiri kutaura tiri kunoko kuNational FM ndikanyemba bhonzo nabhozhongora ndinonzwa kufara vamukaseko vamabhozho aiwa katinotenda kuri seko kwamuri kubudira kuna kuti raiti zvisingaitu ndimi kamakasangana nadzo tsaona idzi vakashata mkomabhozho tikuendakuzveti ndaita seya vateereri mushure mekunge nyaya taisvitsaka pachimuti vari kuti dai zvaibvira maregerera mudzimai wenyu hongu akomana ndoshingodya zvangu nekumwa nekugeza here handiti makazviziva here endi madhamu vari kuziva kuti makazviziva saka hapana kapawa chaisaka mupfuhwira kana wiwi kuti kudaro hongu
ndoziva sei manje. Imi mudzimai wenyu munomuda here? Rudo rwanga ruripo. Saka rwakaenda kupi? Pane chinhu ringe ndikuona nga ruri mumhepo ndotsaida rudzikisa rugare pasi ndikuzama. Hazvisi nyore tinozviziva. Ichokwadi izvozvo. Tsano pavakauya muchivabvunza kuti mubhegi ndiwo mune magunanzi vakati kudini? Vakangoti pakaipa. Saka vakadzokera? Vakadzokera. Hambuya vanogara kupi? Kubudza kwaMarangi. Ayayayaya. Saka ndokwakabva Tsano? Akabva kuKoma. Imimi muri kufungei izvozvi mudzimai ari kumba anokudai mudzimai wenyu hapana chakakukanganisirai? Hambuya ndivo vakafona vachiunza ka ma-ingredients murudo, saka imimi muri kuti kudini? Inini pamari inini handisati ndanesa jasi ndingoramba ndiri mukutya gozi ndingoti gozi wacho handizoziviwo kuti wacho anofunga kuti kudini iye wacho ndopane yayamba handikuzivi iye wacho anofunga kuti kudini. Okay. Anofunga ari ega ngati mboti mumba munozema munosadzana kana kuita sei iye wacho anongofunga kuti kudini pandii ndizvakaudzwa izvo. Ehe. Bosari zvairi kwaazvishuwa ina ndingambogona kugarira vachibika kuti kana ubika ndiripo ndichiona izvo hazvikwanisi izvo. Mukoma mwana akura sei wamuinaye? Mwana ndofunga ane sovane 7 months. 7 months achiri mudiki. Achiri mudiki. Okay. Ehe. Pane nguva yakabvunzwa naambuya venyu kuti uri free here, vachizotaka kutaura nyaya yese wakateerera. Vachipedza kutaura ambuya uchizvinzwa kuti muchikafu wiwi, kupfeka wiwi, kudya wiwi. Mukadzi wenyu akati kudipa akazviziva kuti murume wangu wanzwa zvese. Takangotarisana. Tatarisana iye ndiye akatarisana zvarava mazinzwa here. Akati ndinoshanda hangu hanzi kuti aiwa zvichibomira zveshamwari. Kwakazoti ndazinzwa saka wati kudini nazvo. Zvakanzi iyo yasarudzo yangu iyo because isusu hatina kukurira muchinamato isusu nekuti namazano ndichatopuwa mazano izano ndapuwa here handinoronga zvidiki because zano mazano ndichatopuwa akawanda because hatina kukurira muchinamato. Ndizvozvo. Ndopandakati oraiti chero sinokurira ini muchinamato chero kwacho kusina namato zvinobvumidzwa here. Zvakanzi ndozvawatonzwa. Bozi avaya vanga vatomboti ndine mumwe wandakaitira ndinamwe wandakaitira zvavo zviri kuita. Ndakati zvakanaka asi inini handisiri sefi. Ndamutaurira ndaari kari kutaurira mwangu ini handisiri sefi mukurarama kwandari kuita ndikutobva izvozvizvo. Hazvisina kundimirira zvakanaka ndakungorarama asi ndakukutyika zvisingaiti. Ndizvozvo. Mamakisi erudo kubva kuna mai kubva kuna ambuya vangu ndaivafarira zvisingaiti zvakanyanyisa ndaivaona samai vakandivhara chaivo but ndakabva ndazwa kunga mune vatemwa nedemo. Tiri kunzwa kuti mudzimai akati munditengerewo kachibhegi chihombe chokuisira mbatya. Makatenga bhegi? Ndakatobva ndatotenga ndakatenga. Vachiri kwere kumba? Variko bhozi zvandakaita bhozi manyero aya takataurira mharira sei tiri kuitirana. Teni kwazoedza ndakutobuda kumba ndakuenda kubasa ndovakanzi motigiwo big hombe rekuisira rekusaende zedu tafunga kuenda. Ndikati zvakanaka buda ndaredzivanzi handichaenda sande asi ndauti andandamirira Tsano vachauya Saturday then pano vakasvika indozoenda sande kubva ndangoti zvakanaka ndobva ndabuda mumba ndati pane vanhu vatodatodzikana ndosvika basa ndokuvasvika pagedhi rebasa anova ndazofunda zvakanaka ndati asi ndanonoka kufunda munhu sabva saubva nasi mande usvika sande ndendimuri pazvinhu zvezvichiitika reza nditodzokera kumba izvozvi ndodini ndototi munasi mwarongedza adi yake aende. Ndo vandakanotsena ndikazviti ndega regedza nindoudza nasekuru anzazidza manje. Vandatonowatsanangurira vanasekuru aya nasekuru vakati vakashata muzukuru. Toita zvatotaurwa izvozvo atokasika kuona munhu because hapasina imba toita zvatotaurwa. Vakati zvakanaka vandatoenda pandapamasvosora mutenga zvaidiwa zviya vandatoenda pamba. Ndasvika pamba masikera sei apo ndopandakati ndizvazvandakazvandabvazamataura nokusendaya nazvo saka ina muchaendisa ndeya makuenda mangwana ndakuperekedzai munokwira mabhazi munokwira mabhazi then pana kukumbira kuchengetwa mwana wangu ndozvega
Saka mkazi ndizimai ndo pakazoti vakani wewe watoshingira uchiyeti Aish. kada ndisina choice ndo story pakuzodemba nini kana aura china chikuona kana machikuona kuti pakamira sei Okay. vazanganda zokunodzoka kuna nasekuru ainja vatsanangura kuti ndozvazoitika kuko chimbomirira omirira uchiona uyo azitapo wakachenjera bhozi wakatozvinzwa iwe ndi batsana watozvinzwa ndotoitika zvinizvo zvikanonoka sechichazongodini hazo chichazongoitika mukadza kwacho unomutemba zvakadini saka tawapindura zvandikawapindura ipapo kuti pane zvakafungidzirwa namadhambo venyu here zvokuzoti vakataurira mama kuti vawedzere rudo mumba kana kuti vakubatei musanyanya kubuda zvakafanana zvese izvozvo zvese zvakataurika zvese nezvekutoti ndofanira kunge ndiri murume anokerera mhuri yake zvakanyanya ndichitoti ndikabvakana ndichiteedzwa pandaiongisa renda umba kuti amaititetizi kana iri tete oitei amai aiwa tinotenda nenguva yamatipa regai katinzwe vateereri tinodzoka zvakareka kwamuri tinzwe kuti nyaya yacho tinenge tahendla sei aiwa ndinotenda mukomakozi maita basa tinotenda muine nguva yakanaka baba Isabel maibva kangani todzoka tichibata regai timbopinda muchitoro nevasawira vedu veGB Huching ndingiri vachibata chimuri kuti dzem paka chiundura chekwachiundura chiri kuti kudini ndakandine mazuva ndichida kupinda mukati memusha uyu yes wanga uchindinzvenga ndapinda muri yezimbabwe mukati menzimbe kwachiundura paita mwanakomana ane vakadzi 3 ndokufirwa nevana vanokwana kuita 4 pa2 days hey afirwa nevana vanokwana kuita 4 pa2 days murume ndokuda kumwa poison murume ndokuda kuzvisungirira ndokumbogara akachengetedzwa zvikanzi kwete itai murume uyu kufamba kwemazuva zvinoita right baba vandiri kutaura ava vanoshanda muhurumende vanodzivirira nyika kuti isapinda vavengi kwebasa ravanoshanda asi apa zvakavabata nesimba kuti ndofirwa iri nevana vangu vandinoshandira kuenda kwandakaita musango kurwira kwandiri kuita uku kuitira kuti vana vangu vazorarama munyika yakanaka nhasi ndo vakupera kufa ndobva kwanzi tisati taenda kuri vanhu vasati vadzokera kumabasa aiwa ngatitsvage mubatsiri ngatimbofambai baba vandiri kutaura vakakwanisa kuita 2 months vasingatoende kubasa kana vekubasa vanenge vaitovanzwisisa kuti no zvakadai zvinoda munhu aite sei ambosorora ndobva kwauya mubatsiri wokutanga pandiri kutaura pakasvika kanga nemaprofita but vanhu vaitaura chinzizvo murume uyu inzwa zvakaitika baba vake vakafa baba vake vafa zvikanzi ndini mwanakomana ndasara vamwe vasikana zvandinoenda kubasa ndini bread winner waamai vangu zvandakuita amai imimi chibva ikumba kwamamuna baba tobva tapomwe mwanasikana asina kuroorwa ngaachigara ipapa inini sizvo ndine stand yangu ndakuchikudanai mama ndokuvakiraiwo imba yenyu pasaiti apa ndakuvakira imba pasaiti penyu ndinokupai musikana webasa handidi kuti mugare nemudzimai wangu but zvamunoda zvese tinokuitirai right ende ndakaona iri point nekuti amwene nemuroora kazhinji kunyange vakatirana chakanaka sei nenyaya yekuti ndamwene nemuroora havawirirani asi vakanzi imba yenyu ishi bedroom yenyu kitchen yenyu but mustendi imwe chete zvese ndokupai nomusikana webasa right muroora wachigara kwake nemurume wake right inzwai paye pakanzi ngatitsvage mubatsiri mukoma KB kwaiti kukaiswa date rekunzi mubatsiri ari kuuya musi akati pagedhi remurume uyu paiwanika chimbuzi pakangowanika chimbuzi chete munhu anga asingauyi asi havana kuziva kuti chimbuzi chiri kuwanika ichi ndo chiri kukonzeresa so murume akazopedzesera kuuya ndingangoti munhu akazopedzesera kuuya pakunobatsira akabva ati iye ini nhasi handisi kukwanisa kuuya ndiri kuona musha wakasviba musha uri kunhuhwa pane zvatewa pakati musha uri kunhuhwa ndobva ateregende zvikanzi aiwa inge takakupa mari 1 kana wakutsika-tsika tidzorema zvikanzi aiwa munondidaro zvenyu but zvinhu zvandiri kutaura ka muvengi wenatu wekumberi nekuti muvengi wenyu munaye paukama wenyu veukama unga naye
ndobva ataura iye zvikanzi ndiri kukumbira kuti muende padhuze nepagedhi. Zvinhu zvatiri kutaura kazvika mutirasa kuti hapana zviripo iri zvinotoratidza kuti usiku wanhasi ndopaitika zvinhu izvi. Vanhu vakati tikuona zvakati zvikanzi chokwadi zvikanzi aiwa pese pamakashevedza mushandi kana mubatsiri zvinhu zvima musingazvionere pachibatira mumwe munhu apengenuka semuroora akati ndaizviona zvinhu izvi but tangofungira kuti panapa panova vachitamba vachita sei pamwe ndizvo zvikanzi aiwa ndo zviri kukonzeresa but vakaramba kuti mubatsiri adzokere. Mangwana makuseni vakaona zvakare paine chinhu mubatsiri anodzokera. Mubatsiri akatizo ngatitsvagei nzira yekupinda naye hatichashandisi gate kunyange makafenza yadhi ino handi tinozama kupinda nekokoko. Mai pachavo manje vachibva varamba zvikanzizvo munopinda nepasiri pagedhi kuti zvaita sei yadhi haisi yavo pamba pemwana but amai ndivo vari kuramba. Mai vakaramba kuramba zvachose zvokuda kutobvisa hembe. Vanhu vakati atinoita sei mwanakomana akati chii chiri kumboitika zvikanzi allright zvadaro zvikanzi ngatiregei isusu takuuya next week tagara pasi tambononga zvakanaka kuti tuiti zobatsira pakakuchambira 1 day mangwana achona mubatsiri achibva auya vanhu vakaita zvokudanwa vari pagedhi vasingafungira kuti achauya kuti vanhu huyai mubatsiri auya ati iye dheti rakataronga ndiri kutoenda kumwe kure kure nebasa randiri kunoita ikoko handifungi kuti ndirozokasira kudzoka saka ndatiuya ndikupedzisa basa pano papa pakaitika chisionekwe. Amai vepamba apa vaiti vakapinda mumba vakabuda vakapinda mumba vakabuda gedhi iwanika dzimba dziripo dzaamai nedzemwana asi gedhi newaya yakafedza yadhi yose gedhi rinobudiwa iwai. Amai vaiti vakapinda mumba vakabuda vachitaura mashoko asinganzwisisiki. Amai vakaita chishamiso chokufamba kubva panze kubva mumba mavo hamai kumakunde yekumakunde amai kumakunde yekumakunde vachibva vadarika pavanhu hamai kumakunde yekumakunde amai kumakunde kufamba uko vakananga pagedhi kusvika pagedhi kusimudza hembe kubvisa zvipfeko ndokubva vaita chimbuzi chavo ipapo ndobva vadzokera mumba. vanhu varipo vachingopedza kudaro munhu angaida kubatsira zvikanzi ndakutemwa nemusoro handichaoni ndakuona mhute mubatsiri achibva takurwa zvikanzi hachaoni masako akunetsa masako achaoneka ndo pakatora mwana danda zvikanzi hapana kusiri kufa. Inini kunyange pasina zvataurwa zviri kuitika ndazviona akadya vana vangu nono ndiye danda kuna amai ndiye danda kuna amai ndiye danda kuna amai zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe amai vakachikoka ruoko ende vari kufungidzira zvakare kuti musana wavo dzimwe mbavhu dzinenge dzakakanganisika vari kufungidzira zvakare kuti gumbo ravo rakakanganisika. Amai vaendeswa kuhospital mwanakomana achibva torwa kutaura kuno kwatiri kuita ari pakuchema parufu rwevana vake akakandwa mukati akasungwa so kutaura kuno kwandiri kuita nzvimbo iyi haina munhu akuita sei akazobatsira. Zvakazoitika manje ndezvekuti izvo mubatsiri pachake izvezvi kurwara nekusaonekwa kuita kwekwe munhu akuona ndobva ati kune umwe munin'ina wemurume akavharirwa uya ane vana vakafa uye pane zvinhu zvandinoda kukupa kuti uende kunoisa pamapenyu nokuti ndiri kufungira kuti kukwadzwa kwandakaita inini ndinogona kukwadzwa zveupenyu hwese but pane zvandinoda kuita. Munin'ina wemurume achibvatya akaramba akati ini hangu kana imimi makakwanisa kuda kuitwa bofu kwenini wamuri kutuma ndokubva ataura nemukadzi wepamba nevana vakafa kuti pane zvandinoda kuisa pamba ndazama kutaura nevarume venyu varamba. Mukadzi ndiye akazotsvaga munin'ina womukadzi wake ndobva anzi aita achiita izvozvo komakebe ndokunoisa zvaakaisa izvozvo kutaura kuno kwatiri kuita. Amai vave vari muhospital kudaro vakusuka vari kusuka nzira yavanoshandisa yavanozibatsira navo kana vaenda kuchimbuzi but zvavari kutaura manje vari imomo vari kushevedzera vana vazukuru vaya vakafa vaya vakagaragara voshidzira mazita so hama dzichida kunoona munhu mukati memwe vanoti hama yenyuyi ine zvainotaura but vari kutaura vachiti vanotochema zvokuti nese vanotomhanya panzvimbo pabhedhi vakuti chii chiri kuitika vanoshedzeresa kuti iwe nengi inga uri muzukuru wangu wani ndakuita sei uri kundiroveri mazita evanhu vavari kutaura azoonekwa kuhama chirana nemanesi ari kunzi vana ava vana vambuya ava vana vemwanakomana wavo vakafa ndo vana vaya 4 vakafa ndo vana vakafa ndo vanenge vachitaura mazita kuti uri kundiroverei dzimweni dzenguva nenyekuti pavari havasi kukwanisa kana kusanduka ka vachikwanisa kutodonha pasi vanotoonekwa dzimwe dzenguva vatorembera rimwe saidi vachiti ndikutiza ndoda kuita sei ndoda kunorwa but nzira vanoshandisa nekuenda kuchimbuzi vari kusuka
vana vakafa ava vana vanova vasukuru vagogo vanga vakura sei? Right, kune 9 years 7 years then 4 years kozita mudiki angasata kuti ndechikoro vese vakafa vakafa nei? vana ivo vaingoita zvezvingonzi pane 1 ega ndiakaita zvokufira achinzi adonhera mvura. Vamwe vese vaingonzi warwara musoro arutsa afa, arwara musoro arutsa afa, but 1 akawira mvura. But vese mazita avo vari kutaurwa nambuya ava vari muchipatara. Ya pakaipa. Murume uyu anovaka mwana wamai ava vari muchipatara izvozvi, anovaka mwana akazorova amai mushure mekunge mubatsiri akanganisika nokuda kwechimbuzi changa chaitwa kana mai ava. Right, ane mhuri kuti ane vana vangani? Right, kuzvinonzi mwana wake asara pamba mwana mumwe chete. Angari 5. 1 mwana asara, but mwana asara uyu haazi mwana wemukadzi wainaye. Mwana anotove mukuru waakaita nomumwe mukadzi asitaroora mukadzi wayo. Ya, vana vaamai ava vakavhariswa ndoravo vese. Ameno, muri yeZimbabwe vedare inzwai munzwe chiri kubva kwachundura. Munoti kudiniko nacho? Mr. Intelligence Kelvin Zhuwau pachingoma famu muguruve hanzi Kanyemba ndakachibata chimuti sabhuku nemupurisa wake kana wabva kwa mambo tovada futi kupolisi nemhosva yokubata sikarudzi yemudzimai kumbunyikidza ikoko ita pfo kuvashandi vepachingoma famu. Right, pamwe cheteka natavaingwa macheka innocent. But nyaya ndinaendiri kuti ukama hwambuya nemukwasha ya hauna kumira mushe vachatarisana sei? asi kuti isusu tizoziva sio zviri kuitika tinenge tiri kumabasa mukadzi ari kumbaka panoda chii? Kune vanonoka kubata nyaya iyi muchidimbu tisati tipinda museo 1 electronics. Chichaitika kuGlenville tichagarika tichazi. Okay, murume akagara nemukadzi wake mumba. good. Sevanhu vanodanana padhuze napadhuze. Vane mwana 1 pane gumbo ndo pane moyo, kureva kuti vari pamwe chete. good. Foni payakafonewa hakuna anotya mumwe ende inenge ichinzwika sezvo vanhu vari padhuze. Ndiani akafonerwa mukadzi naamai vake nyakubereka vanovambuya vemukwasha. Okay, mwanangu maisabel zviri sei? uri safe? Ndiri right zvikanzi ndiri right zvikanzi right pauri pari free here zvikanzi murume achipa aizvinzoka ndobva pasaini yekuti iti pari free mukadzi akati pari free. Okay, zvikanzi pari free zvikanzi right zvikanzi mwanangu ugere zvakanaka iri mumba mako zvikanzi mumba mangu ende mukadzi hapana paangati ndiri kutadzirwa murume agara papi paside zvikanzi ndiri zvikanzi right. Kana ari zvinotendwa ndonguva inoda kutogadzirwa murume kufuwirirwa. Okay, kuitira kuti arambe akadaro asachinja kuona mumwe wakadzi kana kumhanya ndonguva yachona iyi. Zvikanzi zvikanzi right ndichakupa mushonga asi chinhu chinoshandiswa pazvese iwiwi yako, pakugeza wiwi yako, muchikafu wiwi yako, kukuwacha wiwi yako, kumwa mvura wiwi yako. Asi ndichatumira hanzvadzi yako tsano. Mazvinzwa kuti kwanzi vari kubosha kwamarange. Ndichatumira tsano nemushonga unosanganisa zvinhu izvi. Mukadzi nguva iyoyo vachipedza zvikanzi kuti mukadzi mazvinzwa here achibvunza murume zvikanzi hapana chandanzwa. Zvikanzi hatamde zvikanzi ndazvinzwa zvikanzi saka todii? Zvikanzi hatina kurira muchina mato chii wati chii? Zvikanzi mukadzi kusvika angoti iye nditengerewo bhegi ndiende kumusha ndirongedze zvangu ndiende. Murume akabva aenda kuhanzvadzi dzamai vake achibva kuzi watokasira kuzoziva dangerous munhu. Achisvika kumba kumukadzi uya zvikanzi ndo nyaya iripo. Zvikanzi ndaine bhegi iri. Zvikanzi matoshingaira kuti ndiende, ari kukangana kuti ndiyamboti nditengere bhegi. Mashingaira zvikanzi aiwazvo endai zvikanzi kuti imirire hanzvadzi yangu ite sei isvike paka hanzvadzi yasvika inova ndo yakataurwa kunzi ichauya nemushonga unozosanganisa newiwi. Okay, sota mudhara vagara paipe akoisa natezvara makadii sanoivonakanzi ndo bhegi remagunadzi here. Zimbabwe hatinazobvunza mukuwasha zvimwe zvinhu apa. Mukuwasha azodzokera kumba, tezvara adzokera kumba vakatoudzwa kuti ndakatozwa zvese kuti imimi ndimushaya nemushonga. Tezvara vadzokera kumba vakanoudza amai vavo kuti nyaya yenyu yakaita sei yakasvika yakanzwika. Mufoni yanga yatirwa nemurume vakufona zvakare vachiti nai mwanangu here zviri kuitwa nemurume wako izvi zvekuti vanotaura nyaya dzese dzandakaita ini ndaitozama kuvaka musha wevana vangu. Ko muda kuvaka musha waparara here? Waparara here ende musha unovakwa here newiwi. Okay, tikati susu baba murume wetikamupa CCTV 4 channel akaisa pamba inoonera kutangira kugedhi kubva kuSeo 1 electronics. Mukadzi chese chanenge abata tinenge tichichiona. Yes, zviripo iko
uchirega kuramba mukadzi asi ogara neCCTV ende hakuna chikafu chinobva kunzeka chese ngachibikiro muchikaundira chese anovhura mazuva ese Monday to Saturday, asi kana zvakavabata aiwa kapani inonzi White Sunday yavanorova musi weSunday sondo machena sondo machena kuitira kuti vaya vari murudo zuva rachera kutonosvika heka vale ende sewani vishedzera kuti tichatokugadzirirai zuva zviwanikwa zvinoenderana nezuva iroro pari kuwinwa ka pa1 electronics WhatsApp channel kuda kuti muzotsoka kasongo ka system tazvida vanodanana avo vanodanana zvavo vanodanana vari murudo batai Cell1 Electronics izvozvo panhamba dzenhare dzinoti 0772 434 311 pamitambo yakatambwa nezuro 2026 16th edition yeICC Men's Under 19 Cricket World Cup irayamba 15 January ichamara 6 February 2026 iri kuita co-hosted by Zimbabwe and Namibia. Nezuro kwakatambwa ka 16th place playoffs Scotland Under 19 versus United States of America Under 19. Mutambo wakatambirwa ka kuHarare Sports Club muHarare Zimbabwe. USA Under 19 yakawina ka ne7 wickets. Then kobulawayo Queen Sports Club 27th match Super 60s right Bangladesh Under 19 versus England Under 19. England Under 19 irawina pomwe na 7 wickets kuzoti kuNamibia pane mutambo wakatambwa Afghanistan versus Sri Lanka Under 19. Sri Lanka Under 19 ikawina kane 4 wickets. Mitambo iri kuendera mberi nhasi Tuesday 27 January 2026 29th match New Zealand Under 19 versus Pakistan Under 19 kuHarare Sports Club. Mutambo watanga nenguva dza 9:30 machibese kuzoti 30th match India Under 19 versus Zimbabwe Under 19 ku Queen Sports Club kobulawayo ndio kamitambo iri kutambwa nhasi paita munango pantedwe hello pa National FM wagwatika 0713938538 pabodzi na 0789600748 hello Kebina Bozo. muri sei Ndinofara maichimboa kwake kwa machine asi ndaona recipe ndatombo experiment awo. recipe ipi naye maichimboa Chese wiwi. Vaina zese. maichimbowa tatowana imwe message yatumirwa panapa iri kufananidzira nemi Tinoda kuexperiment akatono zvinoita sei. zvikanzi chokwadi here kuti munhu ungafonera maichimbowa kana chibaba chimbowa uchiti uri free here uchiziva kuti vanogara vese Vadao vakaimba mwana wavo zihama yavo vasinga vasavake vachidaro chona imanje vakutoparadza marriage yemwana. Takutongokumbira kuti murume dai anzwisisa mukadzi wake mwana uyo haasi kudanga asingadi izvozvo. murume onzwisisa mudzimai wake Haisi nyaya yekuti vangarambanirane iyoyo. But kugarisana kwachona kunozonetsa futi pamberi apa because kudya unenge wakudya sei uchifungwa kuti pamwe pane chandaisiro. ipapo manje Haazosununguke manje murume uyu. Kana nambuya vanotarisana sei. saka poitwa sei maichimbowa Pakaipa. ochengeta mudzimai wake Sikuchengeta mudzimai wake kwangu right hako but hey ukama manje wakunetsaka kuti uchabatanidzwa sei. ya Jamai mukadzi ava vanogona kakusungirira chigumbu kuti kana pakazoitika chinoitika vanoramwira mukwasha mwana. saka izvozvi mukwasha akateerera mudzimai akateerera even kana hambo yacho anogona kunge wakateerera toita sei toudza kuti kudini mukwasha Ndaite mwoyo wakareba. Tauraina chimbowa. Kati. baba chimbowa Burisai mdara. manzwa maichimbowa zvikanza vava nenew recipe yokukugadzirai Ndachita. Yakaipa wiwi. yakanyanya Ai number 1 pa 2026. saka oita sei murume uyo But kunyeba moyo murefu ndo wataura maichimbowa. Kuda kunyeba. Watakana. oregerera Kana chida mukadzi wake tirazi zvakanaka. Tiende kumberi zvavhike 2030 zvikutaurwa. ndizvozvo Inini nyangoposa ndo timu tichana kumbirawo. vaviri chete baba chimbowa Mazvinovengesa. Ona tindaso. Wekusarora mamuziva padomboshawo. Peter Zulu
Addington Mpwanya, Alec Gweja, King Mambo, Dr. Kandishaya, Johnny Ekesi, Amaino Star, na maishimbo wacho nasaba wenyama na shumba upa pachigayo. Ne vamwe vese na shumba gogo yokucherima. Ndatenda. Tinotenda Mati? Tinotenda ndakanganwa. Maita basa baba Chimbowa. Takatera maita basa. Sharp. Tinotenda maita basa. Hello pa National FM. Ini. Yebo. Dati kuna Boshongora ini nangu on behalf of madzimai ese. Sorry. Sorry rikuenda kunani? Kune rume kunyanya kune mkwasha uyo richitanga pakapeka. Mfuira rudaura Amake nosa. Baba. Pane mamwe madzinza asingadyiswe. Uyo akaramba mweya wake wakaramba adyiswe. Adyiswe zvokumhanya murume uyu. Saka waita sei? Atakaita kanyemba. Asi tinangoti ngamuregererewo mukadzi wake ndimairevana. Omuregerera. Aiwa tinotenda maita basa mainosa regai timbotaura naye murume wacho tinzwe kuti anokwanisa kumuregerera mudzimai. Naye vanhu vese vari kufara kandi vari kungodai amuregererawo. Aiwa tinotenda maita basa mainosa baba Isabel. Nyaya yeko Glenville regai timbotora kamutereri ari pana patinzwe kuti anoti kudini oita semurume. Hello. Bonjour Nakanyemba. Muri seiko? Hello. Ona kane nhare yacho zvayaita 0713938538 0713938538 paita munango pantedwe. Hello. Makadiko. Muri right here. Mushe Kanyemba Bonzo na Bozongora. Zviri seiko mukoma wangu? Muri kutaura na Mr. Intelligence Calvin Joao pachingoma famu muguruwe. Tibatsirewo newiwi. Unoziva Kanyemba katida kuudzana chokwadi pachirume atidi kuhwandirana. Iwewe chero ukaona muswe wenyoka chacho usina kuona nyoka yese kuti nderudzi rupi ichipinda mumba mako unotonyangira chete mumba mako netsvimbo. Right. Uri kuzviona manje. Saka chokwadi chiripo ndechekutoti uyo murume uyo kayo akutotya nyango kana kudya nyango bhozi patobuda information yekuti amai vakuratidza kuti watone wakawanda wakaiti wakatobatsira ende zviri kuita. But mupfuura rudos. Aiwa. Rwewiwe Kanyemba. Saka dai wanga uri wewe waita sei? Right. Inini ndiri hangu hongu mwana wemuroyi haasi muroyi. Semudzimai wangu ndichimuda zvangu. Tinenge takuita manje but mutemo wacho manje unenge wakurwadza futi munhu wechikadzi. Okuti udi? Pachikafu manje tinoita kuita wewe wekupi? Wekujeri auya nechikafu testa. Bye-bye. Aiwa kusanditi bye-bye Kanyemba. Alright, murume pachokwadi chavo ngaaregerere zvake mudzimai wake nekuti mudzimai wake haasiri muroyi anga akutofurirwawo. Ndizvozvo. Kwakuri kutoitika. Ndizvozvo. Mudzimai wake ari kutodawo murume. Bhozi dai anga asingadi murume dai akatoenda. Ndiri kuona aroramba achishingirira kuti pamwe murume achadzora moyo. Mudzimai haana dambudziko ngaangorambe hake ane mudzimai wake asi zviziva zvinorwadza unenge wakutya kudya. Ndikuziva kuti ndave dzanyana rega ndingoti timu mashasha mamuka sei. Bosi London British Chingaipe Shekman Matono Victor Katio Ambassador Tinashe Gotora Darangu Steven Siaboa unopora mai manje gift mari espera mtora shanga for giving nyama dzao mai Nosta na mai Craig na mai Chingaipe makadiko aiwana nemzai wangu eLiverpool hasikurara anonzi Gelot Madzimba Moto nemdzimai wake pa Hopley hapo ndinotenda maita basa. Tinotenda maita basa toda kuenda nawo kama supporters ese Liverpool pa number 65 Enterprise Road paya pa Open House Temple ombopinda imomo. Bambu nabati. Lekezani katita kure kanitetekeli wako marizira. Hello pa National FM. Hello KB. Masera zangu ndongo ikachikumbire kuna nambu yako ngawati vanenge vachida kusimbisa rudo runosimbiswa nekuvakwa nemashoko erudo kwete kupa vanhu zvinhu ona manje musha waparara
Bozi inini handizokwanise manje KB senini manje. Kuti ndizogara nemunhu wandinenge ndichitya. Ndinofana kutora mukadzi wandinovimba naye. Yes. Kuti aiwa wangu haadaro. Kana handa kuita manje kuti ndodya here, ndopfeka here manje hembe idzi. Hapasisina kugadzikana indi haisisiri marriage. Hey. So dai manga muri mimi murume woku Glenview maita sei. Inini pachokwadi zvisingaputse ukama. Gozi munoona kuti chika KB. Yes. Pane pachaita dambudziko richaita kuti ashanye kumusha kwavo. Achatomatsano manje. Panga pakundedza imba iyoyo inogona kuparara. Ndinogona kusadya poison nekunyara ndichitoziva kuti maisa poison ndotoreva kuti mumaisa wakomana ndinofa. Ndiani munhu uyu? Ndikutaura nani? Muritaura nehwani mundawane senemu inovhiringira mazezuru. Senior builder paBroadway Clemens Dedea. Clemens Dedea. Ndini zangu KB ndiripo pabhuruku apa. Tinotenda mukoma ingoswerese vaviri vatatu mobva mavharisa. Ndinoda kusweresa hama dzangu dzekwaDedea ndisingagangane Innocent Nyerema nechiponda moyo changu chandinacho panapa chihera mukunda Ketero anondikangira asati afonerwa kuzi isaiwiwi. Wamuka seko mukosha. Aiwa izvozvo zvatiri ndoti tosangana mangwana wakomana. Tinotenda maita basa futi. Dedea ane energy. Ane energy Dedea. Plus ipo pane hasha. Right. Apa madedea wakachizvizwa. Kuti mudhara azvidesi. Zendafonerwa. Baba Isabel vachada kutibata kuti nyaya dzisvike pachimuti munobatika sei. Icho kwadi murisi mari kwadi wamukaseka Cosmas Kagwende Judith chawafambira pamwe na gogo kikiti paina Judith chawafambira munotiregira tichinyora mameseji anenge akawanda Judith. Nasi takuona takubata uri sei zvako pamwe chete nanoshedzera kuti iye Clemens Dedea akaona chimuti mamudzi wa Zimbabwe. Rega ndingopesa mukoma KB mamukaseiko timu rangu riripo pasanyati police station. Aiwa makachibata kuditsi Sergeant Kanangato, Sergeant Utete, Sergeant Mapuranga, Membere Dadagono na kule Mapinga pa Hardway. Richard Dube hapo akachibata chimuti pa ZBC kwanza Dube wali pa ZB Bank. Okay. Pasanyati. Vakachibata chimuti kwanza aripo hapo. Na iye anonzi Ndemeni Matema Bundo. Mapepa makore varivira. Ati akachibata kuditsi vari kufamba nacho. Vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe nondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Isaac Ndebvu wasu pazindoka po rikiti vo vanenge vachida kubata Ministry of Primary and Secondary Education vane zvichemo fonai panhare dzinoti 0772 274 577 0772 274 577 0772 274 577 kana pa toll free number inoti 317. Ndinonzi KB Kanyemba Bonzo na Washington Marimera aka Bozhongora. Tigumane kamangwana ndakusiyanika na Lucy Ngosolo numba yemuonekedzano momento ya brillianto mwana kuchokera kakudimba kugoa kukanyemba kumweko anchemura kuti Nox B featuring Mr. Nice.